After we posted the story yekubulawayo ya mother, vane mwana akapedzisira aita bovu after they moved into a haunted house. Now this one is a similar story iri kubva nechepa South Africa, apo kuna mother vanotaura kuti ivo nemurume wavo vakatenga imba yanga iri haunted neghost. Pasina kukupedzera nguva ngatinyatsopindo tinyatsonzwa kuti chii chaitika, zvakafamba sei. So my story goes like this. The year 2020 takanga tichiti tiri kutsvaga imba yekutenga. So imba yatata wana yakabva yatengwa cash. Isu tiri muprocess yekugadzira paperwork yedu nebhenki chichipo tichida kutenga nebond. So maagents akabva angonditi since wanga wakutora basi ndisisadi kurenta kwatatichirenta. So maagents akati since iwewe wanga wakuda imba chokuchoku, pane imba iri panapa and it's a bit cheaper than imba yamanga muchida, iri like 300,000 cheaper. So madii mau yamaiona, ini ndakatobva ndatongofarawo kuti imba iri kunzi neyadhi apa iri cheaper, rega ndiende. So this house was very huge, like a very huge house, zvekuti on a normal day dzimba dziya dzema 1.5 to 1.8 million, but this house was going for like 800,000. Yeah, ndikati rega tinoona. But ndaenda ndini ndakaenda ndiri one, murume wangu anga ari kubasa. Pandatosvika pamba paya ndakagara pagate for a long time because maagents akanonoka kuuya kusvika pamba ipapo. But you could tell kuti something is off nepamba panapa. Then ndakapinda, vakazouya vachibva vavhura magates, pavapinda vapa pakanaka. Panze apa paita zvekuti pataitorwa maphotos vanhu vaitoti muri kupiko, zvekuti zvaita kunge kana mutori paresort chaipo, because it was really beautiful. Pane lawn, pane a very huge swimming pool panze. It was just nice. Panga pakatongozvinakira zvapo pamba ipapo. Imba yacho ndo yanga yaida a bit of some work, renovations mukati, but papakanaka. But what was weird, the most weird thing, ndapinda mumba ndakuona mama topinzwa, maagents anga topinza vanhu vanga vachitsvaira, vanga vatorimo mukati. You could tell kuti pamba panapa it's been ameno kuti makore mangani pasina munhu ambopindapo, because papane munoona spider webs aya akazara, mazidhasti, mona maningi aya emasvosve, tumavhu tuya tunounganidzwa nemasvosve. It was just deserted. But to my surprise, tiri kufamba tichipinda tichiratidzana mumawardrobes mamune hembe, even kumadziro mulounge maitova nemaphotos. Zvichiratidza kuti maphotos evanhu vanga varimo vanga vari varungu, a white family. Then mumabedrooms, mumaclosets maiva nehembe. Mona hembe dzinodhura dzekwana Zara, dzekwana those shops zvinodhura zve, ndo mahembe anga arimo. Ndikati ko what's going on? Ndichibvunza agent ndikati what's going on? Ko zvinhu zvevanhu ava it seems kuti pano panapa pane mayes pasina kugarwa, but zvinhu zviri muwardrobe vanhu ava vakasiya zvinhu. Why? Zvanzi vakatosiya zvinhu zvakawanda neproperty, so we took out the property. Hembe kana muchidzida munongoita zvamunenge mangoita nadzo, kana musingadzidi we can organize someone to come and pick them up. That no problem.
Takatopinda main bedroom macho mamune maclosets mahombe. Maclosets aya madoors acho, they were mirrors. Like bedroom, the master bedroom was huge, super big. Rine mazimira, wardrobe ese madoor acho anga ari mamira. It was just filled nemaglass mamira. Then this house is weird, but we need a house and it's really cheap and it's going to take us to price yatanga tisina kutombo expect per month. This is good for us. Plus another thing is I fell in love neyard yange yakakura apa murume wangu anga ne company yake yekugadzira matrucks, so anga achirenta. Ndikati this is going to cut rent because the road yacho yakasungunuka, so we will just use Ningi matrucks yadi for matrucks. Apenge ine two big gates, and it was just a huge yadi yangeri kuma nearly 2,500 square meters somewhere there. That I really right yadi. Let me ignore the feeling that I have, because I remember ndakamira kitchen. The kitchen was really beautiful, like ndiyo yega yange yakanyatso renovatwa zviri modern zvakanaka. Ndikatoti kitchen went down. What we need to renovate now is lounge nekungo modernize bedroom nekungoita get rid of zvimwe zvinhu zvimamira izvi. Ndikataudza murume wangu ndati this is nice, especially for basa rako, because you can park at least magonyeti 3-4 muno muyard. Bo tatofara paya zvikanzi so ndiri mukitchen, you could feel kuti someone is looking at me. You could feel kuti pane munhu akanditarisa panapa. Like inini, I'm a very spiritual person, and I tend to be sensitive to my surroundings, and my red lights angu ese angari on, but nenyaya yekuti ndane reasons angu ese andataura aya, it was just something chataifanirwa kuti tiiti, vandatongo ignore. Then fast forward, we moved in. Hatina kumbogara because takatozopedza paperwork. Vakati if you want to move in, you can just come and move in. Paperwork inopera matovamo, matosvikarira mumba menyu, because imba iyi haina munhu and there is no need for you to wait. Then tapinda mumba muyama tatogaramo. Like the first night ndakavata, so I had mwana wandazvara the previous year, 2019 July. So takapimuvamo March, so I had a baby anga achiri mudiki. Then ndakarara mubedroom, ndakaisa mwana mucot bed. Then ndakarara paya. I was not even really sleeping. Ndakuona mukadzi ari kufamba akapfeka hembe dzered. Ndikati inini, like I said, I'm a very spiritual person. Ndikasvika paarea, usually the first one to see varoi vepo, like everything spiritual about that area ndinotanga zvona. So ndakatongoti what's happening? Plus pamba apa panga pane cottage kuseri. So tichipinda takatongopinza, murume wangu akatsvaga shamwari yake yakati tipe zvangu cottage nemukadzi wangu tigare tongokubhadharaiwo rent. Tivatangati ngavapinda notongotibatsirawo kubhadhara bondi remba iyi, zvinotoreruka. So pandakaona mukadzi ndakangoti kasi tenant watapinza anoita zvekuroya chii, because I can't clearly see the face, but this woman anga ari kuramba ari pacotbed pacrib remwana, akongoramba achitendera pamwana. So ndakangonamata, pandanamata
then abva aenda munhu uya. Apa this was the beginning of horror muupenyu hwedu. Then pakaita at least maybe a week ndisina kuona anything. Then one night, just I think a week or two, mwana magetsi akaenda, and vana vangu vanga vachingoti mami mumba munotyisa, toda kuwaridza pasi mubedroom menyu torara nemi. Hatisi kuda unorara mubed because I had two other kids. One was like 7, umwe 5. So zvanzi toda kurara nemi mubedroom menyu. Saka musi iwoyo magetsi akaenda, vana vangu vakatoti hatisi kutomborara mubedroom medu because pamba panapa pari weird. Ndikati zveshuwa pamba panapa pari weird panapa. So imbwa, we had 2 dogs. Dzaihukura usiku uchidzi ukavhura maketeni like kudongorera kuti chii chiri kuitika. Waiona dzichihukura dzichitarisa pamusoro pemba dzichimhanya dzichitange dzokutera direction yesomething. Zvaitongova weird. Then vana vabva varara mubedroom muya. Vana vakarara, takarara, tatatobatwa nehope. Then mwana wangu 5-year-old abva andimutsa akati mami. Ndikati there's a woman in this house. Ndikati woman yawaona kupi? There's a woman anga akamira pacrib remwana apa. Abva pandamuona abva amhanya kupinda mumira. Then I started seeing ari mukati memira iroro. Abva atanga kundiwefera kundiwefera achindisekerera achindiwefera. Abva kutoenda izvozvi pandati mami apa handichamuoni. Ndikati mukadzi zvazi akapfeka zveredhi. Ndikati naiwe ndakutanga kutya manje ndati saka mukadzi wandakaona musi iyoyo. Saka panapa pane muroi here, chii chiri kuitika? Ndakutongotanga kutongozvibvunza. From there manje ndakuchimuona waya mukadzi uya. One night ndamuona akamira pane mwana, ndasisa achisi mwana mukotibhedhi muya, ndaongorora nemwana wangu pamubhedha. Ndakutomuona ndikati ndakudza murume wangu ndati iwe unotsapana pane mukadzi anotenderera manheru. Mukadzi uyu anenge akapfeka zveredhi. Apa anoda zvekutenderera pamwana muchechewo. Murume wangu akati unorarisa iwe, watanga nezvinhu zvako, hapana munhu indiri kurara zvakanaka. Ndikati but you are the only one, because munhu wese haasi kurara pamba panapa. Hanzi hapana zvakadaro. Then one night ndapepuka atori pamwana, mukadzi uya atori pamwana akatobata mwana wangu kumesoda. Ndakascreama ndakanamata. Murume wangu akuti chiiko? Ndikati ona uyu mukadzi uya anga ari pamwana kudaro, mwana abva taona mwana kudaro pamunhu eso. Ndopandakatanga kuti pamba panapa we need to get out of this house. Hatisati tombopedza paperwork yepamba panapa. Let's just tell them kuti we need another house. Murume wangu akati imba inei iri kutiitira zvakanaka chichi. Maybe panongoda kunamata chichi. Ndikati meno inini normally I'm all for prayer, but pandaona mwana neropa meno manje ndikati we need to move. Then pasina mazuva murume wangu anga achiona TV, aiona bhora ari mulounge. Then bhora rapera abva akotsera ari pasofa. Ndakazongoona munhu akubuya achimhanya mubedroom pakati peusiku. Ndikati chii? Ndase maiwe mukadzi uya ndamuona. Mukadzi uya ndamuona ndadzipwa kutoona pahuro pake akatomarika so pahuro. Zvazi andidzipa pasofa apo tsandiuraya. Tone ari kungobata pahuro, totoona akamarika pahuro. Zvaiwanga tiudze emergency, chitodza kumajenzi tibve panapa. Mukadzi uya ndamuona even face yake. Ndikanzi ndimunongedzere kana akauya apa ndinomuziya, ndamuona face yake. Aiva mutsvuku ane structure, mona structure dzekusouth dziya.
ndikati rega ndifonere emergency mangwana. Pandafona ndikati we need to move out, there's a lot of things that are wrong with this house. And let's meet on Tuesday to discuss it or not. Is it something that we can fix, or we really need to get you another house? Ndikati we need another house, more we have to discuss. Then weekend yacho iyoyo before emergency I left vana na helper. Ndikati you guys ndinouya rega ndimhanye pamovha ndodzoka isisi. Ndichingoti pinde momo handisati ndatombopinda mushopu mandanchida kupinda. Helper abva afona akati sisi mhanyai mudzoki. Ndadzoka ndosvika ndoona chipuranga, ceiling yacho yange iri yezvimapuranga zvebrown. Ona maceiling etupuranga twebrown tu, but mapuranga yanga asiri madiki, atori mapuranga ari heavy chaizvo. Ndoona one riri pasi, ceiling yacho ane buri rakutovhurika kuratidza kuti pabva chipuranga. Ndikati ko inda madzimai chipuranga ichi chaita zvekukandwa kubva mudenga, chagwedebuka, so like kuratidza kuti chiri kubviswa nasomeone, chichibva chakandwa pamwana wangu musikana first born. Dai ndisina kutomudhonza kudai soka aitotemwa akakuwara, chaita kukandwa. You could tell kuti someone threw this thing, not kuti chadonha. Ndopa ndakati pamba panapa patozova dangerous. Ndikatoti maajenzi haiwa mwana wangu apotswa neceiling, imba inei hazvitobudi. Pamuri kuuya motongoti uya makatongogadzirira kuti titoite look at other houses because hatingakwanisi. Zvanzi alright, kana zvatodaro so no problem, no worries. Motofanwa mira tikutumire list yedzimba within area. Ndikati ndichatombofariri kusaidi kunoko, I think I need somewhere else, another side. So ndipei mamwe mahouses. Vavandipa rimwe side, mamwe mahouses eku the other side. Vandatokutarisa ndichimakadza ndoda. So what happened is ndiri kubuda ndainyawanzofamba neUber. So next door pedu papana mugogo wavaripo. We were the only black people muarea imomo. Susu nana gogo nemuriana gogo vaidriver Uber. Gogo wanga watori gogo weUber waya. So kazhinji takaita Uber takarequesta gogo ava ndo vaiuya. So one day murume wangu akatomborequesta Uber, gogo ava vachibva vatongotambira. Vati kune murume wangu, unaudza mukadzi wako auya andiona andimhorese pamba pangu, anouya ondimhoresa, ndinoda kutaura naye. Ndikatoti arodei kwandiri, inini hanzi munhu anoda zvekutaura nehysteriki. I'm not munhu uye ari like out there. Ndikati anodeiko, ndichazoenda. So musi iwoyo ndikunoona dzimba. Gogo vaya ndobva ndarequesta, gogo vaya ndo vakabva vatambira request yangu. Pavabuda pavati are you May? Pavati ndiwe here uri mwana wangu ariwe panext apa? Ndikati ndini. Zvanzi I've been trying to get hold of you. Uri kuenda kupi? Ndikati ndikuenda kunoona dzimba. Ndikuda kunoona dzimba 3. So if you don't mind, musakate ride, like munongo ndimirira topinda tichiona tichingodi. Zvanzi rega nditokate ningi uyu yacho trip yacho all together, because I want to do this with you. Kwese kwauri kuenda, so mari inozowanda, so let me just cut it panapa because I really need to talk to you. Katoti mai ari kudei. Vatatosvika pafirst house vataona akati pamba pano pakanaka zvekuti chichichi. Tatodzokera mumota. Zvanzi urumbotsvagirei imba? Ndikati imba it's just not for us.
imba iyi zvasi hauchadi kuti next door yangu here. Ndati aiwa, it's just not for us. Ndanzi aiwa, ndiudze chokwadi mei, what's going on in that house? Ndikati imba iyi ingori weird gogo. I don't know how to tell you this because maybe you might not understand, but ingori weird. Zvikanzi nagogo vaya weird as in waona chipoko here. Ndikati something like that. Just aiwa, tell me zvakanaka ndinyatsokuudza zvakanaka. Ndati gogo. Then I started explaining zvinhu zvese zvandatsanangura apa, zvese zvazvichiitika to the point yekuti mwana wangu akambobuda ropa and all that. Ndabva ndatsanangura zvinhu zviya. Zvanzi nagogo vaya, let me tell you, chipoko chauri kuona ichocho. Bvudzi rangu rakamira. You know, kuti unenge uchiona but ukazonyatsoudzwa. Ndikati nhai Mwari, apa ndandasiya vana vangu vana helpa wangu anga atoroka musikanawo zvako kadiki zvekutoti aitotyawo pache zvake. Ndati ndasiya vana ava vari vega. Ndikati gogo, ini handichada kutomboona dzimwe dzimba. Zvasi aiwa, chitoona dzimba utokurumidza kubuda, chitoona zvako utokurumidza kubuda. Ndoda kukuudza kuti munhu akaurayiwa apa anga ari mwana wangu. Ezini mwana wangu taibva tese kuEastern Cape. Ndo ndaimuti mwana wangu because we were both from Eastern Cape. Mwana uyu, I will not mention zita remunhu wacho pano because it's a popular figure wemuSouth Africa, but it's wemba iyoyo. Anga ari kutengesa imba iyoyo. He is a very popular person in South Africa. Then inini papo ndaisaziva kuti tatisati tasainirana. Munoziva vanhu vemuSouth Africa vanoshandisa zvimazita zvavo zviri weird zvekuimba neinini. Zita rake, ukaona zita rake chero unogona kutotadza kuziva kuti that is what happened. I knew kuti munhu atiri kusainirana naye anonzi ninginingi. But gogo akati ninginingi uyo auda kusainirana naye mati maonana here face to face? Ndiningi. Ndikati ndanzi what happened now is, let me tell you the whole horror yenyaya iyi. Mwana wangu uyu aiita zvemaboyfriends, achireva mukadzi uyu aiita zvemaboyfriends because uyu munhu ari abusive, anorova vakadzi. So mwana wangu yaitoita ke zvemaboyfriends, achienda kunoona maboyfriends ake, achidididi achiita zvemujolo wake. So anga ane vana 2, one which was a baby. I think that's why achiramba achienda pa baby wako uyu. Saka aiti akanga akuuya akuenda kumaboyfriends ake, aiuya achizosiyira inini vana. So it so happened kuti one day akauya akasiya vana vake kumba kwangu. Little did she know kuti aisirwa meno mufoni yake iri kutrackwa or something. One kamwana kakari around 6-7 years, then neka baby yake akabva asiya kumba kwangu achibva aenda akabva azodzoka. Ini murume wake bva ndamuona kuti atovapo pamba, atodzoka atogara pamba. Then adzoka akabva auya akapinda pamba, achibva auya kumba kwangu achimhanya akati ndauya zotora vana, ndipei aini ndiite kunge zvinonzi bozi ndatomuti ndandichigadzirisa. Hanzi wakanditi murume ndamuti chichi chine chekuita neaini, ndakanganwa. Saka ndipei aini, mona aini dzesimbi dziya dzaisi masamiti dziya, ndipei aini, ndoda kudzokera neaini kumba, afunge kuti ndipo pandanga ndiri nevana. Hanzi vatoenda vatotora vana vatoenda neaini. That was the last day that I saw mwana wangu. Handina kuzomuona futi. Then vandazongo babysitter vana. One day ndakababysita vana
murume wacho andisira vana. Ndikatoti mai vacho vari panze, akati munoziva vanotanga achita musikazwa ndakambomuti aende kumba. Hanzi ndikati alright. So hanzi ndiri kubebhisita vana akaka 7-year-old. Hanzi ndikakati mami ari kupi? Hanzi akati mami was lying in a pool of blood. Dhedhi akavatema neaini musoro, akavatema repeatedly neaini musoro, then vakarara muropa mumain bedroom mavo. Even the mirrors were full of blood. Anga akazara ropa mamirrors. So ndo zvakaitika kuna mami. Then mami takavashedza. After that she was not answering. Haana kupindura kuti vatipindure, vakangoramba vakarara muropa vasavhare maziso. Then Daddy called another guy, akauya. Then they put her in a black plastic. Then they went kuseri kwemba. Hatina kuzoona mami. Then Daddy cleaned the house. Vana ava vari kuudza mbuya. Ndikati zvikanzi nambuya vaya, so May I suspect kuti mukadzi uyu ari pasi peceiling pasi pefoundation yecottage yako iri kuseri kwe, because cottage iyi yakawakwa in a day ikapera. Yakangofuma pakutongowakwa ikatongopera ne1 day cottage. So ndinongosuspecta kuti mwana wangu arimo muyadhi momo pasi pecottage, because ini ndakazonomangara kumapurisa. Ndikaudza mapurisa zvazvandudza vana, but munhu uyu munhu anozikanwa, hapana chakatomboitwa. Pakatozongozi pane bhodhi yaonekwa yemukadzi, pakaitwa DNA ikatoonekwa kuti haisi yake, hameno kuti bhodhi weyani. Mukadzi uyu ndokurohwa kwaakaita. This is how this woman died. Ndikati apa nhasi tinorara sei mumba umu? Ini ndakusiyai. Zvakati chitongorara, motongoshingirira kusvika mapedza. Usiku iwoyo akati wadzoka musikana, akatenderera akabuda, asi sandiwa ndisiri fesi yake. Apa fesi yake ndanda kuchinyatsoisiya, ndakaratidzwa pamafoto kuti asiri here munhu wamunoona. Ndikati ndiyewe. Zvikanzi akaurawa, ndosaka achibwekana, akaurawa nemurume, ndosaka achiramba achitenderera. Haatombodi. Ndikati especially tikamira mukitchen, I remember pane patakamboita party manheru takurara. One of my visitors, one of my sisters akati iwe sisi uye kune munhu akamira kudining area kwenyaya kunditarisa. Ndikati zvanzi kitchen yake iyi yange iri nyowani, anga achatongobva kuiitisa, handikuona kuti imunyowani. So vanhu vaya vamakaona maphotos, because ndakabva ndabvunza ndati vanhu vane zvinhu zvakasara mumba umu ndianani varungu, because vanhu vanotaura vanhu vatema. Zvanzi vakatiza, vanhu vakatiza, vakangofuma vasipo, vakatiza kutiza mukadzi iyeye. Hameno kuti vakaonei, hapana munhu anomboziva kuti vakaonei. Vakangofuma vatoti hanzi vanga vachirenda imba iyoyi, vakangofuma vasimo. Ndikati kuzobva ipapo maiwe takungomuona asisawandi. Until one night ndakanga ndakuziva manje kuti takubva takuenda kuimba nyowani. Apa papasara 1 week, ndakatongoti I'm going to talk to you today. Give us 1 week. Tetabuda mba mako. Please don't touch my baby. Uyu haasi mwana wako, mwana wangu. This one is my baby. And ndinotakura vana vangu ndobva munomu nemhuri yangu. Tipe wako 1 week chete will be out of your house. Ndakataura kunge mupengo. From that day haana kana kuzomboonekwa mukadzi. Hatina kuzombomuona futi. Akabva angoti zii kusvika tibude. Zuva retakabuda tichitongoenda, ndozuva ratakatongobva pamba ipapa patina kana kuzomboda ku. And before we left, akazouya ava vacelebrity tikavaona.
vakatsamwa vachitituka vakati endei munotsvaga imba yakaenderana nemi. Tazwa kuti muri kuda kukanzura dhiri panzira, ndee munotsvaga imba inoenderana nemimi, mamuri kuda imba dzevanhu vane mari dzinedzi, hamungazvigoni dzine dzichitoda kumaintenwa. Akangotuka-tuka akatitukirira, takamira tese nababa vemba medu tikangoti rega tingonyarara, munotemwa kana kubayiwa nepfuti, rega tingonyarara. This is my story. Yeah, ladies and gentlemen, let me admit this one is one of the scary stories that atitaposta pano pa Slick Media TV pa Mazim Untold Stories. Imagine kuti wakutonyatsoziva chakutonyatsoziva kuti waudzwa kunzi zvakafamba sei, now achichahaida maakutonyatsochiona live and direct. Inini I wouldn't last a day, zuva chero rotokloka rototanga nekupera ndichishingirira ndirimo, aiwa totozopedzera kutsvaga imba pamwe takutogara tese nemaagentsi iwayo, kwete kuti ndidzokere futi mumba imomo, kana ndizoita magatsi, kana ndizoita ushingi hwekuti ndikwanisa kutaura nechipuko ichi ndichikumbira kuti shamwari ndokumbiro ndipo 1 week yekuti titsvage imba tibude mumba mako muno. Gentlemen, let me know what you think of this story here in the comment section. My name is Slick Nelkwan, pano pa Mazim Untold Stories. Cool.